last time takauya muchitaura nawe kuti ngandibudire pachena utachii iye akati hongu anondida ndomati mboendai. Alright Daddy kuva paita tina mama eme ndogara zvakanaka zvaapapi zvezviraita uri kumupa zvinhu zvake ukamupa here anzi ndakakupa taurisa hongu semataurira ari kuita musi wakabva kunoku akaenda kumba zveshuwa akarara kubva ipapo ndokwakaenda imbwa ndokwakaenda tsuru ndokudzoka izvozvi nditomuona ipapa pindura zvamutaura ichokwadi kubva kumusi wandakaenda kubasa musi wandakaenda kubasa musi wa5 kusvika musi wa5 kusvika ndakadzoka nezuro musi wa17 kana meguru vake chaiva vanopupura anzi ndandisi kuna ndiri kubasa pesa kana kufona kana kutaura neni kana kuti ndafona nobva ndanzi mashoko andakaudzwa pandakamufonera hanzi usandifonera tozosangana kudare hanzi ndakafona ndikati musandifona tosangana kudare nemhaka yenyu nechikonzero chokuti ndaenda kubasa nobva ndanonoka kuti ndanonoka kumufonera pamusoro ichangamiri ndofunga ininika ndaikomunicate namaiguru ndichivabvunza kuti vari ikoko here vachiti havako avo ndifonera kuti vari ikoko here ndoti havako basa ndofunga tombofona onzi havako saka isi hatizivi kuti vanenge vari paiamaiguru amaiguru uyai hosi mfana ukarora mwana magumete vega vega maiguru garai pakati muise kedebu yenyu pakati choverai padhuze naye mukomana maiguru anzi ari kuwandira kwamuri ka pamusoro ichangamiri kubva patakabva kunokuvangu vari kubasa havana ngobvova uyoka makabvunza unono mabenyu vakandibvunza ndikati kunoku havapo ivo baba takavafonera vakati ndiri kubasa kumbotsvaga mari vanechikuru nai baba hauno here nguva yakazofonawo madzime kuti muri sei zvinoitika ndezvokuya pamusoro ichangamiri zvinoitika ndezvokuti mukadzi wangu mudiko ane dambudziko rokuti kana kuti ndichingoti ndabuda ndiri kuenda kubasa anofungidzira kuti pandiri kuenda kana ndikungotosvika ndototora mari ndotodzoka saka ukazomufonera uchiti chamwari ka zvinhu zvakaoma kunoku hazvina kumira zvakanaka anotanga kutopopota anotanga kutovava zvokutika pamwe pachoka ndotozo makamboona zvoita changamira pamwe pachoka nonga unotozopedzisira wachika kutofona kuti ndakatanga kufona ka hakuna kwandiri zvinhu izvozvo zvinopedzisira tisingawirirani ende ndo zvinotoitika ndakatongofona rega kana ndatononoka kuti ndabuda ndakaita 3 days kana 4 days ndo kana chimuudza kuti maybe zvaunoona mabasa atinoshanda isisu asana sekuru vedu kana kuti asana baba vangu mabasa evaridzi saka pandosvika unoita basa rei ndoenda kumaini unochera basa anozviziva kuti unochera anozviziva unowana wanga na maybe ava ndine 1 itaka mumwe pamwe shanje dziite shomo akandiudza kuti aiwa ine handichaita mwana zvandichada nekuda kwei hanzi iwewe inyaya yekuti hausundinyatso kundichengeta zvakakwana muudze kuti ndipe mududa mumwe mwana muudze iwe ndati muudze maybe ndikuda umwe mwana ina handikwanisi kuita mumwe mwana changamira nokuti ininika kubva ndichigara nemurume uyu kusvika nhasi ndofunga gore rino rechi12 titese pamakore 12 aya handina chandinacho chake ini chinobatika ini mwana chaichaiye inini ndine shopu madziva ndinozvionera chokudya ndozvionera rendi ndozvionera saka chandichiti ini nemurume chiyobonde chete naye saka iwe urawo muramba here handiziva hamudai funga kuti pamwe achachinja maitiro sekugadzisiromberani irombe redu but asi ndingagara here ndichingoti ini murume wenhu webonde chete zvirinanachi ndipo maizoti mwana aenda kuchikoro obhadhira mwana apfekawo here mubvunze kuti hembe wakapesa kutengera mwana rini uyo agarapo pamusoro ichangamira
ndori munibvunzira mukadzi kuti mwana aende kuchikoro kusvika nhasi akabhadharwa school fees nani ndovunga mwana paasati abhadharwa school fees igore ratototanga mwedzi watava pamashura handisati ende ipapo ndo pandakatofona achindiudza kuti usandifonera usandidini tozosangana kudare kwamambo nyaya yekuti ndamufonera ndikati shamwarika inini kunoku ndiri kutsvaga mari zvari kutsvaga mari yeschool fees kuna bhezi kuna bhili kuna brandon saka mari iyoyo bhezi anobhadhara $70 brandon anobhadhara $25 bhili anobhadhara $25 ndikati aiwa saka ndiri kutsvaga 140 yokuti zvinhu zvidini but uyu akandiudza kuti usandifonera usadii tozosangana kudare kwamambo ndopanda zvadaro mandati kana zvadaro aiwa isi nyaya mandafonera ngoma kuharare kati ngoma moza ndafonera menini wenyu but mashoko andaudzwa namenini wenyuka ndaudzwa zvakadai ngoma nobva nditi aiwa iwe don't worry muning'ina rega ndivafoneri menini vangu nditaure navo nobunga vakafonerwa nobva wataura navo havana vakafonera uyu nobva wafonera uyu vese nobva wataura chi kwanza ndataura nevakadzi vako iwe ndataura nevakadzi vako iwewe wirirani nevakadzi vako menini ndaudza kuti aiwa mukomana ari kutsvaga chi mari yechikoro ari kuedza kumiramira Alright, ngomira unomuda here murume wako wakamuda akadai haugoni kumusiya akadai mucharara munhu wakadai chinongodi kana pamuri kudzidzisa magariro tine vamwe varume kuti vakaenda kubasa havadzoke asi ari murume wako nokuti irombera kwawakarida pawakadana noyo wakasungwa here aiwa ndofunga wakadana naye anga asina here mumwe mukadzi ngainaye zvairi asi nyaya yatoda kungotaura ndeyekuti inoda muzgo yemurume kushaya kana kuwana zviparadze rudo chakakosha paari kukufonera ine time kuti ndiri kubasa uzvinzwisisa basa rake raataura remaoko ndarinzwisisa zvinoitika zvepasi zvinoitika asi pesa apa naye mambo pa12 years ndoshaya something chandinobata maoko achingoshaya chete ungochida kubata chi wakabata kaiye kana hembe dzacho dzekupfeka ini kana hembe dzekupfeka ini alright ana mumsi wakakutengera pendi handina ini naiwa unomutengera pendi ndakabva kumukaradzi nemapendi 5 manza mambo mapendi 5 uyu naiguru akanavhera ndavatenga nova ndasvika ndikati maybe uyu mapendi aya asi dambudziko riripo pamukadzi wangu agutsikane nemawaniro andoita alright unoitawo $10 mumwe baba izvozvo ndoiwana buritsa iwe mupe mari chimupai $10 chete mupe alright chireka ndikuudze munhu anokutongai muri kutonga nemunhu akachenjera kana ndichikutonga iso ndindisokubatai pano uri romu futi ndadzoka kwauri pandabvunza kuti pe $10 ndaida kuona kuti mari ichabuda kupi ndopandaitsvaga kuti mari ichabuda kupi imbonyarara mari yabuda kwaamai guru uku haina kubuda sei maita zvakanaka changamira zvaitika ndezvokuti ndabva kubasa hanoona zvandakapfeka izvi ndizvinhu zvandabva nazvo kubasa ndichibva nazvo kubasa ndovunga ndauya nini ndichisangana nemupurisa wenyama mandati mupurisa mari ina ne$20 mandava pa$20 ndikati izvozvi ndabva kubasa handisati ndasvika kumba anga ndatomupopotedza anoyo mutauni ndamufonera kwanza ndakamuti iwe newe ichii ndoda kuwana uri kumba kwanza ii ndatova mutauni ndakamira kuti tiende kudare ndikati wakanimira kuti tiende kudare pakuti asi ndisina kuchinja kwanza aiwa atondichaudwa kwanza baba hamuna kurongeka kadii uyu ndio macho kandiudzi ndikati ndikati aiwa hazvina kuipa noma ndichifika mutauni ndikati achinimirira shubu yamatema yanyamvukudze kati achinimirira ipapo ndichisvika ipapo nonga ndabudisa $20 ndikati mene mwana ndo mari yandinayo iyi ngatiendechi nova handina chandataura kana kuti zvakandituka handina kuda kudini hanomupindura nongoti aiwa hazvina kuipa tozotaura tadini tadzoka nonga tatodzoka nobva ndamupa $20 iye ndati aiwa handi ngadasvika ndopa ndasvika apa ndikati saka $20 ndiye nouye iyoyo aiwa ndiyo ndapa apa kutomuti andiposhi pamusoro shangambe mari yandipa baba vati ndiye vane chikafu nokuti kubvira pawakabva kunoku vakupa mari 20 right kwaiweyo handichendapiwa ndamubvunza chitori padzapa ndikati iwe wati wanga uri kubasa ko mari yacho mamuri kubasa baba tipei zvakanzi ndapa maiguru wako $20
Saka zvekundishamisa wasataura kundapama iguru 20. Ndipo zvakundishamisa ndipekuti imi makuti chiti pai $10 awoti handina mari asi wapuwa $20. No, ndine zvandangitsvaka zvamusingazivi. Unomuda here mukomana wako? Pindura ndikubvunza iwe. Shamwari rega ndikuudze mwanangu. Uno makore manga? Pamukadanana tanga tiriko? Hazvishandi zvauda kushandisa. Ende usashandi $20 ndo zvinoita pasi goridhe ndo mafambirane kana kutonhara rinodzika. Mambo kandezvekutika. Sibaitira zvikuita izvozvi izvi. Zotori nhorondo. Last time akaita mari handiti. Ndobva auya hanyarare futi adhakwa mai mwana ndaita $300 ndapama iguru wako. Ndichakupa $100. $100 yandakiona ndobva ndachitsakati. Saka the same ndizvo zvendoramba ndichitambudzika chete mari chimwe yapuwa maiguru. Ndizvo zvinova zvipi pamusoro Changami. Ameni nangu hawagutsikani. Inini pandopiwawo mari ivo vanopiwawo. Saka ndikushamisa kuti mari yese inenge ichipiwa kwandiri. Wakamboda pandopiwa. Nokuti kana paive nemari vaiwirirana. Ezvinezvi mari yakuti nzvenga ndopatakunzwa nyaya dzekumatata. Ipapo patakazonzwa kuti kune dare vanga vatoenda kumaini vakatopiwa mari inini handisina kana chandapiwa. Saka mheno mambo ipapo. Chimbobudai panze mesi. Endai mugara pashenja uye.